paika mafixers acho babaisa byoka vari mu studio nasi pane chiri kupisere chamakabatira ka Zimbabwe mungoti turudwe ma highlights Papa Isabel. Tirikuitika muri yeZimbabwe zvokuti izvo kutaura kuno kwandadire nyaya dzandakabakata muri weZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo inonzi Gwanda kunonzi kumuchavezi yemwana ane 7 months akakwanisa kutaura achiudza baba vake kuti ndiri kukumbira kuti udzorere mombe dzangu dzawakaba. Mwana ari kuyamwa, mukadzi akadonedza mwana pasi achibhatiza mwana wake. Baba Isabel chii chakaitika kuGwanda? Mwanasikana ane 7 months akataura ari pamukaka mushure mekuti baba vake kuseni vamuka vachiyazva mwana kuna amai. Anditi mukadzi anenge akabata mwana. Yes. Baba wombosvika vachida kuba kutaura nemwana anditi vasati vabata mwana kuti asvike paari ndiri kukumbira kuti utange wadzorera mombe dzangu dzawakaba. Mwana chibataka kuti ruma munyaso yamai achiti handisi zera rekumwa mukaka ndiri kuda mombe dzangu. Ndine nyaya update yekugokwe kwamambo nemangwe. Oh makasa! Baba Isabel. Papa. Baba Isabel. Papa. Baba Isabel. Muchazvirenga zvokuba izvi. Nakuchemera nikangasi. Katatu. Chii chakaitika kuGwanda? Mwanasikana ane 7 months dzekuberekwa akataura ari pazamo achiyamwa pana mai vake. Baba vake vakuda kuti kumwana baby mira ndimbobata mwana ndimbodzwa chimwana chedu chiri sei nhasi. Tikati wow. Andiri kubatwa newe. Tanga wadzora mombe dzangu dzewakaba. Achibva ruma munyatso achiti handisi zera rekumwa mukaka tangai madzora mombe dzangu. Mwakadzi ndokuvasiza mwana akasiya murume nemwana atiza mwana murume achibva kumukadzi ndiri kukumbira kuti usaudze vanhu kuti ndozvaita mwana wedu. Right. Aiwa hold on. Okay, it's all right. Yes. Zvakwana Zimbabwe muchida kunzwa zvakawanda Papa Isabel wapindira kamustudio Gwanda woye. Chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiyana 10:15 Tsudzurani TV. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati kufamba mukati kufafadzana kutsudzura dziri kuitika matima na wasanyika ino ndinovimba Zimbabwe munenge makabira chimuki matima mana ese nyika ino kubva pasi kusvika kudenga tsvene vakawanda vari kutoirwa daitaita munyengetero tataura mune zvakanaka tatenderwa kunopinda muparadaiso nechimuti chakabatwa chirimo. Yes. Asi munodiwa vatsvene chete saka vese vanofamba nechimuti vanenge vakarurama vakachena saka ndeimwe nzira iyi yokunamata yebo kuti tinopinda mudenga dzvene raMwari. Paka guruve. Guruve 71 71 ndirika Mashonaland Central Province. Wanzira unodarika naye msukuru Ndichenda kumui. Saka zvese zvikoko ndezvenyu. Ndezvangu. Ndezvako Tauraitinzwe. Right. Tiri kupisa sei? Tinoziva ngwena dzichigara mumvura. Kuguruve dzakugara mumba. Nyankoko. Udzai Zimbabwe chii chakaitika? Zimbabwe zvanga zvisina kumira mushe ziyo. Mukati menzvimbo inonzi yoguruve kwaSabhuku Shakata. Alright. Mambo Chipuriro. Yes. Nezuro muri yeZimbabwe Sabhuku vari mukati menzvimbo iyi vakarwarirwa nemwana nemudzimai wavo nenzira yeurwere husiri hwemalaria makumbo kana musoro kana kurutsa mudumbu iri nzira yekuti vairohwa nezvinhu. Vanoziva shona yanoziva tinorevera zviwanda. Yes. Zvishiri. Vanhu varohwa nezvinhu izvi. Sabhuku akatora tsamba ndokuenda kwamambo akati Sabhuku handichisina kana simba rokutaura chikonzero ndikada kutsiura kana kutaura mindiro inodzoka kumba kwangu mukadzi wangu nevana vangu vanenge vachirwara vakurohwa nezvinhu ndiri kukumbirawo munipe simba rekumbopinda mumusha mangu. Tsamba ndobva yadayirwa zvikanzi tanzwa mana uri kuchema samambo ndibaba wemhuri yese. Zvatakuita pano ndezvekuti isusu tisi takukupa mubatsiri tokutsvagira mubatsiri anosvika munzvimbo mako hamufaniri kuzvitsvagira vabatsiri chikonzero munoguma makuudzana zvekuita. Ndizvozvo? Iriti Zimbabwe ndokubva tsvagirwa mubatsiri ndokubva apinda mukati menzvimbo. Nyaya iyi ndakaibatiswa kuri kusora zuro kuchinzi izvo paguruve pada kubatwa ngwena ndokubva ndabata umwe nzvimbo neutungamiriri zvikanzi ese tebato nezuro Zimbabwe ndokubva vapindira muri yeZimbabwe. Chakafukidza dzimba matenga zvinhu zviri kugara mudzimba dziri kugara vanhu hamusi kugara vanhu chete mudzimba umu muri kugara nezvipuka. Kwakabva kwandwa munhu akanga achinzana kushandirwa pamba pake anove mukoma waSabhuku
akabva aramba kuenda pakati pevamwe. Vakati zvakazivisa mambo, endai munotakura munhu auye vakomana. Ndokunodzura mukomana akanotakurwa nevakomana akava akashekekwa paberekete. Ndokubva adosvitswa panzvimbo mumba make muchibva mabatwa ngwena. Endai paNational FM WhatsApp channel munoona Nyankoko, munoona crocodile, munoona crocodile, ngwena yakabatwa mumba inogara mumvura iya. But pambapa pakauya n'anga nemaprofita dzakawanda kusanganisira vamwe vakafa kumashure vachiudzwa kuti pane chinhu chiripo icho. But vanhu vaiuya apa vaiti hatigoni kutora chinhu ichi, changa chakarema chakazobuda nezuro. Ende family yakapupura ichiti bhosho, murudzi rwedu isusu hakuna munhu aibudirwa nemudzimu. Kuri kunzi zvakaitika izvi zvaivhara midzimu chikonzero zvitaura zviri kuitika. Vakati vari panguva yekubatwa kwaitwa Nyankoko uyu, ngwena yabatwa, baba vemunzvimbo iyi ndobva vabudirwa nemudzimu. Baba Zikanzi yechokwadi mudzimu wanga akavhara kuti mushonga uyu nezvakaitika izvi zvanga zvakavhara kuti sabude pano. Tiri kutenda sahwira vauya pano vaita kuti tigone kubuda tigone kutaura. Asi inzwai manje mudzimu uyu wabuda pana baba manje. Vachibva vabvunza kuti mudzimu wechokwadi here, nekuti pana vakuti vamashiripiti pano. Ndokubva vazibvunza zita ndiwaniwe. Achibva taura umwe wevamwe vakafa makare kare. Zvikanzi tamuziva ndiwedu uyu. Zvikanzi asi handina kugumira ipapo, ndine mashoko andiri nawo. Ipo pahomwe yandabuda iyoyi baba ivo vabudirwa nemudzimu ndo vanga vakuchitaurwa manje nemudzimu wabuda pano. Zvikanzi iwoyi homwe yandabuda zvakare iyo kumba kwaini kwakasviba. Tinoda kuti sahwira iye auya mumusha munoyu abvisa ngwena pano aende futi kumba kwehomwe yandabuda izvi, aende kunotora kune madende maviri aripo ane ropa nemazita evanhu mufamily. Hish, uyo ari kutaura iyega muromo wake ndiwo uri kushandiswa kuti ataure kuti kumba kwangu kwakasviba tu zvikanga zvakazara ropa nemazita akanyorwa evanhu. So izvozvo ndo zviri kunzi zvinoda kubatwa nhasi. Asi zvakabuda mukwete nekuda kwagodobori. Godobori akambozvitaura hake achiti tichatanga hedu nengwena but pane zvimwe zvatiri kuona. But mudzimu ipo wakazobuda wakazotaura uchiti ndauya kuzobatsirana sahwira auya mumusha muno. Tanga tichibvurwa kubuda nenyaya yekuti zvikara izvo zvanga zvakativhara. Asi ipapa pandabuda zvakare homwe yandabudira iyoyo kumba kwai kwakasviba zvakare kune madende maviri eropa nepapura kachirwa mazita evanhu. Toda kuti kuende zvakare. Saka mubatsiri ari kunza kuti sei ari kubata futi nhasi. Baba Isabel, ngwena ichibatwa kubva mumba, muridzi wepamusha apa akati kudini? Muridzi wepamba mukoma KP akatanga achiramba but iko zvinozvi hama ndichitaura kusanganisira sabhuku vari kuti muridzi azobvuma kuti ndanga ndichiramba hangu chikara ndinochiziva ende hachisi chamanje chaivewo chababa vangu. Handisi ndakaenda kunotsvaga chinhu ichi. Baba vangu pachangu vasati vafa ndo vaishandisa chinhu ichi, ndo chandazoendererawo mberi ndakatangirawo pavakachisiyira. Kurwara kwaita sabhuku mukadzi nemwana wasabhuku. Yes. Kurwara kwaita mhuri yasabhuku zvaikonzerwa neNyankoko here kana kuti midende yanga ine ropa yanga iri kumba kwehomwe yakabudirwa? Michina yemurume uyu ndo yaisanganiswa kunosanganisa zvinhu izvi kuti vakabata Nyankoko vakabata kumazita vobata mahari aya pane zvaibuda maaparators vachiaoparata baba akati gaga zvinonzi isa onuko RCS. Mukaenda baba pa WhatsApp channel yedu munoriona video ngwena ichibatwa. Isu hatizi isu dzimba dzinoti ndidze kurare. Yakakura sei kune avo vasati vapinda kapa channel? Anhu haina makora sereki. Asi vanoti iyo pachayo makore aya yagara ndorudzi rwayo. Haikura sereki but ndorudzi rwayo ine makore. Ende sabhuku ndichitaura naye anoti iye ndiri mudiki kwairi but sabhuku ane 52 years. Manya pa National FM WhatsApp channel kana usati wajoina ingotumira word rokuti link LINK pa WhatsApp pa number dzinoti 0713938538 0713938538 kana pa 0712393852 0712393852. Natasha Ziko atakutumira ka link moklika moenda pakanzi view channel moklika moenda pakanzi follow moklika pachabuda ka pakanzi following zvinoratidza kuti munenge matovemoka mulink imomo makutoona kaNyankoko arapati wakuguruwe 71 Mashona Central Province.
Musadherere baba Isabel. Oyo. Ndichiri kurangarira kuti mumunda saji kwenyiko kumashona ndi central uko. Kwaigona kuti wanika ngwe chibagiya iri nguruwe. Kana kuti mvuu. Ishi chikachi chibage. Pamunoidzingirira paya. Yofaenda yakazodonedza chiri chitupa manje asi iri mhuka chitupa chine stare mudu inevero zikuru ndekwani iprovince yangu kwani iprovince yakanyemba musantarisire pasi aiwa udorema mzikuru mungotindimura mungotsudzura icho chakugwanda amaiwe Zimbabwe plus 263 icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsodzera paka gwanda chakugwanda chiri kuti tani Zimbabwe nyatsobatirira kana uri mungoro yemombe kana uri mumotokari yemushikashika mubhazi kana mundege ingobatirira kuti zvifambe zvakanaka pauri. Kune nyaya yakaitika kugwanda kunonzi kumuChavez. Yaitika kumuChavez nyaya iyi. Pane murume ane mwana mumwe chete. Ane mwana komana. Mwana mukomana uyu ifirst born. Kozoita mwana sikana mudiki ane mwedzi minomwe 7 months. Okay. Ndiye ari pazamo. Ari kuyamwa ari mwana sikana. Mukadzi akabuda kuseri ndobva ita juti. Ndobva asiya murume akarara nemwana mumba. Mwana achibva achema amai vari pajuti ndokuenda kunotora mwana achibva taka kumubereka ndokutaka kuita juti vakabereka mwana. Murume amuka ndokutaka kuti mwana abuda mumba achichema rega ndimbomuyanzva ari kumusana kwamai vake. Amai vachita basa ndobva asvika paipai ada kutamba nekamwana. Nguva yakaita kuti ruoko kumwana mwana ane 7 months asati ateka kutaura achibva ati ndinokumbirawo nengi nezita kuti baba udzore mombe dzangu dzawakaba. Mwana achibva ateka kuchema amai vakambofunga kuti chii ndobva atora mwana vabvaisa pazamo ndobva aruma munyatso waamai akati andisi zera rekuyamwiswa. Itai kuti murume uyu adzinengi adzorere mombe dzangu. Amai ndipo akabata mwana vachipa murume maoko vakati vachivhunduka achiri mwana here. Amai vachibvatiza vateza murume akati achibva vadzoka zvakare vadzoka vachitanga kubata mwana but vangasina chokwadi ndobva vati kumurume wavo baba zviri kuitwa nemwana izvi nyaya yemombe iri kutaurwa munoiziva here nokuti ndimi akambenge muri kumusha manoona baba vanozvakamira sezvikanzi apana chindiziva but chandoziva nchekuti steru rinosviba usaudze vanhu kuti ndozvaitika. Mwana mukadzi anga akutya achiti hongu mwana anotara kepiri but ngatiudzei vanhu nezviri kuitika. Murume airamba kuudza vanhu kusvikira murume mukadzi aramba akati inini mwana ndakuenda kunoudza hama dzangu ndobva audza hama dzake. Audza hama dzake murume achibva tora mwana kunopa amai vake muchiri munge mukadzi atiza apa amai vake mwana achigamuchidzwa amai vachiri kuita nyaya kuna amai vakasati aita sei mwana achibva taura futi amai vakati amai ava avachisiri pamwe chete nababa vakamuroora baba vake. Baba vakatotora mumwe mukadzi kumusha. Okay. Vakatora mumwe mukadzi asi paakaenda kuna amai akatoenderawo amai vari kune imwe nzvimbo kwavakutogarawo havana murume but vakutogarawo nemba yavo. Gwanda inogara murume uyu idhorobha here kuti kumusha? Ari kudhorobha. Okay. Then kumusha kwavo kwakavaka vabereki vake iwo zvakare ane imba yake iri pamba pevabereki kunonzi munene munana. Okay. Ndokumusha chaiko chaiko. Apa amai vake mwana chibva taura kuti akati iwe that's why meme mwana wasizo ngadibe mashura akadai so kochichita mwana zvikanzi mama hora timazvinzo bari musaite sei musataure zvikanzi namai ndezvekwenyizvo ndakabva kumba kwenyu. Murume achibva buda nemwana wake mukadzi achibva enda kunoudza hama dzake. Hama dzake ndidzakadzokera mukadzi aende kupi aende kumapurisa ndokunozivisa nyaya. Vaenda kumapurisa akasvika aine nyaya yekuti murume wangu nemwana zvese hatisi kuvaona asi dambudziko rakaitika nderekuti rakati. Mapurisa akati tinokuonai kana mauya nenyaya yachona nemurume wacho aripo kana kuri kuti mwana ndozvaari kuita. Iye kana akaenda naye kureva kuti pane zviri kuitika
vari kuwirirana ikoko, asi seripoti yekuti tinozoda kuti mwana uyu ari kupi tichachengeta rikoti ndizvozvo. kumba kuya kuna baba kumusha kuya kuchibva kwauya mombe usiku kwanzi dzange dzakawanda mukoma kebhi kuzara yadhi yese dzichitungana dzichichema, dzimwe chiridza mabhera, dzimwe dzichidhuma mudhuri. Kumangwana makuseni kunomuka payadhi hapana mombe pati pakazara ndove. Baba ndikufonera mwana mukomana, mwanangu kumba kwedu ndo zvakuri, foni yemwana haisi kuita. Ende pari kuitika zvinhu zvese izvi baba vekumba chaiko vakamubereka nastepmother havasi kuziva kuti muzukuru kumba uku akataura kumwana wavo. Vakanyarara kunzi musataure, muroora kunzi usataure. Iye mwana mukomana atiza nechi atiza nemwana. So pavakazama kufonera mwana mukomana vachiti ndozvamuka zviri kuno kuusiku hatina kurara pamba pachichema mombe dzichitungana uye zitaona pakazara ndove pamba. Vafonera mwana mukomana, foni haina kuita. Foni yemwana mukomana kuti akatiza nemwana haisi kuita. Vakati ngatibatei muroora paka kunambe muroora, vafongera kumuroora. Foni yemuroora ichibva yaita. Foni yemuroora ichibva yaita kuti baba inini kana kumba kwacho handisiko, zvamuri kutaura handizvirambi nokuti zvakatangira kunoko. Baba nhengi vakambenge vakuudza here zvakaitika kuno. Mwana iye uya mucheche uya akataura achiti ndiri kuda kuti nhengi udzorere mombe dzangu. Akaramba kuyamwa izvozvi ndino neronda paminyatso yangu achiti handina zera rekuyamwa, ndiri kuda kuti mudzorere mombe dzangu. Baba vakapindura muroora vachiti izvo kumba kune vanhu vakasvika vachiti munozviziva here kuti mwana wenyu ari kunzi kune mombe dzaakaba, but vanhu ivavo vati havauye kuno. Vakati vanhu pavakasvika vakazosvika pamba vachibvunza nyaya iyi, but pavakasvika vanhu kuya nemapurisa, but vakauya nemunhu 1 wataisaziva kuti murume rika kuti munhukazi, but anga akavhara kumaziso nejira reblack kusvikira wabuda pano. Saka nyaya mukutaura inenge yechokwadi, but ngatitaurei nemwana wedu mukomana mwana foni haisi kuita. Izvezvi mukomana foni yake haisi kuita, nemwana wake havazivi vari kupi. Foni yake haisi kuita, mwana haasi kuonekwa, iye haasi kuonekwa. Muroora ari kuzvimba mazamo. Nankaka mwana ada kuyamwa mukaka. Muroora ari kumba kwevabereki vake. Murume haasuzikana kuti ari kupi. Rusava akaenda naro. But yakaiswa kumapurisa, yakaiswa kumapurisa kuGwanda. Kumba kwemurume uyu hako. Ende mukadzi ari kutosvika pamba. Ende vati vatarisa kusanganisira pamba pavanogara vanoroja. Nevamwe varipo vari kuti hapo ende hasi tambodzoka kubva zvamakabva pano. Ko mwana ari kudyei? Mwana ari kudyei? Ari kuitei naye? Kupi nezera rake? Ende kwanzi paakabuda hana kana hembe yakatora yekuchinja kana sei, akangobuda naye nehembe dzanga akapfeka. Ya pakaipa Gwanda. Mati kuGwanda kupi? Chavezi. 5 minutes to 11. Kana muchitinzwa kuGwanda mukuziva chikuitika ichi chiri kupisa chamuri kunzwa pa National FM, tibatei tifambe. Ngatifambidzanei kani pa 0713 938 538 0713 938 538. Titenderei Zimbabwe timbopinda muchitoro timbotengesa kuitira kuti tikwaniseka kubhadhara marensi. Tiri kudzoka tichitora kanhare dzenyu. Kuenda kudhorobha mombe dzichiri kupi? Yes, dzakatengeswa. Mari yacho iri kupi? Hapana. Ngadzokere onotaura kane varidzi vemombe vataurirane vagare pasi. Apa ari kusvika jere. Obviously jere. Reka timbonzwa mashoko anotevera. Kune vanhu vari kumusha. Kwanzi ine makore nyaya yechitaurwa. Ine makore yechitaurwa. Saka ngwena iyi nedhikanga zvine ropa izvi ndo zvaikonzera kakuti mudzimu usabude. Ndo zvaikonzera zvaitovhara midzimu yange isingabude. Ya pakaipa. Pane imwe china yavasiyaka. Isu toita chivanhuka isu. Ndizvozvo. Sekuru Bhozho. Kana uri pauri uchingobata madzimai akawanda, uchibata varume vakawanda, itsvina futi haigare ipapo. Mudzimu haudi izvozvo. Zvose kwakatiza. Wamuka seiko nyasha jinja pakanyemba ndozotoka chibata chimuti kuti dzvi. Chichanga chiitika ipapo. Vanhu vakabirwa ngoma kumfa kwose vari panhamo.
vanhu vachichema panhamo pakati peusiku. Ngoma munoiziva mutemo weyo kuno vanhu rwagure kunyange vachita chivanhu chavo kunyange pamarufu. Kana yenyaya yekurohwa inonzi inombopota ichiendeswa pamoto kunodziiswa. Yes. Payakatorwa kuendeswa pangoma vanhu vanombotesa kuti atora ngoma tombo ngaende pangoma ngaende mbodziiswa. Payakanodziiswa ngoma ina kuzodzoka vanhu vakazovirigwa vakazobuditsa zuva vakurova maoko. Ngoma yabiwa aichaonekwa nhasi ngoma ina kudzoka kubawo ngoma yeparufu rwakumani. Mufakose panga patori pamariro panga pafangwa mudzimai mutumbi usati wavigwa uri pamariro. Ngoma ndiyo yakatanga munhu asati avigwa ngoma ingatobiwa pari kumenywa ngoma endaika munodzisa ngoma ndokudzisa uyezve ndine update yenyaya yandakataura yekwa Edmund Mavhengeke chief Nemangwe Sabhuku Bamba yepamba yemunhu akazoonekwa mapfupa ake akudhonzwa nembwa. Nyaya pakaendeswa kwa mambo vakati kumasabhuku embonogarai pasi makasvibisa nzvimbo nokuti iwewe sabhuku munhu atori werudzi rwako maizviziva imi muti pane munhu ari kurwara but munhu kuzosvika pakufa kusvika pakudyiwa nembwa wai musina kuzviziva. Zvinoratidza kuti pane ushereketwa uyezve zvamakaita zvekuregera imbwa ichazodya munhu uyu zvinoreva kuti pane umbowo waida kuvharwa. Saka zvandakuita ini nikuda kuti chenero nzvimbo yedu ndichati endai munogara pasi imi serudzi kunovhura sabhuku nerudzi rwako ndiri kuda mombe 2 nembudzi dzekuripo tigochenesa nzvimbo. Izvi kutaura kune kwatiri kuita sabhuku uyu nevagari vemunzvimbo vakanzi namambo ngavaende kunotsvaga mombe 2 pamwe chete nembudzi ndo payave vachibva wapiwa dheti. Saka dheti iri izvozvo riri bhizi nekuti pachasvika dheti iri vari kurongedza kuti pachasvika dheti vagoenda kuna mambo kunoripa nokuchenesa nzvimbo yokuti mapfupa ari kutenderera nanhasi vari kufungidzira kuti mamwe mapfupa asina kuwanikwa pamwe ari mukati menzvimbo nekuti kumashure kuzvakare kwakamboonekwa imbwa ichitomhanya yakabata rimwe pfupa rinoratidza kuti pfupa remunhu kune vanosiva. Ndo pave nenyaya. Saka vakanoripiswa namambo saka dheti rekunoripa vakapiwa mazuva ekumbogara pasi achitsvaga serudzi kuti vaunganidze zvinhu vozozviendesa kwa mambo vachinoripa ndo vachaziva kuti kana mapfupa emunhu akatenderera nenguva isina kunaka uye zvisina kuika zvakanaka zvinocheneswa sei pamusoro pezvinhu zvavachaya nazvo vachizochenorwa. Muri kuti mambo vakati vanhu avo vari pechi mombe 2 pamwe chete nembudzi pakaipa. Saka ivo ndivanozivana kuti parudzi rwavo vangani ende pari kufungidzwa kuti pane ushereketwa nokuti vaiziva kuti munhu uya ari kurwara ari umo wai vakamurega kusvika afa kusvika pakudyiwa nembwa. Saka paakufungidzirwa kunzi iwa vaiziva but vaida kuti pane ushereketwa huripo vaida kuti imbwa ikadhonza munhu igorasa umbowo kuchingonzi imbwa ikaita sei yakachikaona. Mukufamba kwedu tiri masiyaidi tiri matikitiva tiri masiyaidi tiri matikiti mukufamba kwedu tiri masiyaidi tiri matikitiva tiri masiyaidi tiri matikitiva hati zvinoda kuchiiko pakutenda kudzivara mukaka maya mutsvene wakati ndakaipa kuita saiko saishoko kuna ivi kuchiteveraniko Nicodemus kukateveraniko Leviticus ukapedzesera Mother Mary tapio woromadzipaini for the Peter Nipro afana tusipekeshera mtura imambo jumanja wakachiwemba kemenekesha sipiditi horomaiti tani aroshuri pidibo wakachwep sipiditi horomaiti tani aroshi akiaroshi oiri po rikiti regatinzwa mwe muterere 0713 938 938 hello Moshe ndiani weda ari kupi? Ndimainiko ku Eastville. Mainiko ku Westville? Eastville, Right, tibatsire tinzwe mainiko zvakamira sei? Vanhu ari kubata press. Saka toita sei? Icho chemwana ari kutaura ne 7 months pakashata. Vanhu vakabirwa mombe chipo chokuti vakazoisa kumwana wake kuti zvingobude zviri kwaari. Nekuti zvikabudira kune vamwe zvinonzi ameno pamwe ameno zvakaitika saka zvangobudira mumba make imomo kuti angozive chokwadi. Ende zvabudira paari chaipo paari angozive chokwadi kuti zvandakaita kana kuti zvandakamboita zvabuda. Saka voita sei mwana hasi kuonekwa murume hasi kuonekwa? Chavangatogone kuita ndechekuti mwana haase nekuti takambomuti ataure ndo chichamuchengeta kusvikira
adzoka mumusha. Alright. Baba vakagona kuzviuraya kana kuzvipfudza kuita suicide nekuti wautoona kuti pane upenyu hwangu zvamanje manje pakaipa, asi mwana haafe. Hey. Mwana haafe, ngawasamutyire, mwana ari safe. Mwana akatochengetedzeka nekuti iye ari kufunga kuti akagona kutiza nemwana, asi hapana zvaakaita nekuti mwana achangoramba achitaura. Ndizvozvo? Nekuti chiri kumuchitaura ichocho ndo chichamuchengeta ichocho, ngatingoimbe tichidaro. Aiwa, tinotenda. Kote kuguruve? Ndekuguruve chanisiso ndapera mate mukanwa. Vanhu vanogara nemhuka mumba. Yes. Pakashata bosho. Pakaipa. Saka inini chandinonyatsobvunza chinhu wani. Chekuti mudzimu uri kuzonzi wakabuda after kuti zvinhu zvabatwa, handiti? Kuna baba. Ndizvozvo? Mudzimu unobuda here panhu pakasviba? Hatizivi, pamwe ndosaka wakazotaura kuti imimi pahomwe yandabuda iyi wakatosviba, mubatsiri ngaende anochenesa kumba kwake. Amen. Kwanzi pano zvinhu zvikara zviri pano izvi zvanga zviripo pakuvhara kuti midzimu yedu yepano isabude ichikuudza iye uchiudzai zviri pano. Saka kubatwa kwaita zvinhu izvi ndokusaka ndagona kuuya iyo homwe yandakagara iyoyi zvakare izvi kumba kwayo kwakasviba. Yes. Wokutaura kuti dai wakabudira kuno umwe munhu zviri pane murume akabudirwa nemudzimu zvasingabudi. Nekuti pesapo ngo singabudi nekuti ngwena yange yakabatwa. Yange yakakiya. Saka pangwena yabatwa pakinurwa. Pavhurika. Asati zvapera. Asi ini namuta ndoziva ndechekuti mudzima ubude panhu pane tsvina. Yes. Okay. Asi zvawabuda kunzi muhomwe yandagara iyi itoriwo nezvayo zvakaipa. Ngatimbodaro, asi ini ndinoziva hangu chichinzi homwe inenge yakagarwa inenge yakatochena nezvinhu zvinogara. Alright. Saka meno ngatimbofambe tichidaro kuti pamwe ndizvo zviripo. Asi pachiwanhu chatinoziva tinonzi mudzima ubudire pane tsvina. Okay. Ndozvandoziva hangu pakufambawo uko ndinoitawo muchiwanhu wechandinombofambawo nacho vanoti mudzima ubudire pane tsvina. Meno pamwe zvinosiyanawo nedziso. Sokureva kwenyu mainenge saka zvinoreva kuti vanhu vese vatinoona vachibudigwa nemidzimu vakachena vanhu ava. Zvinosiyana bosho. Saka ndati zvinosiyana nemaitire evanhu. Okay. Asi muzhinji mudzimu inobuda panhu pasina tsvina nekuti inenge ichitoti ndinobuda panhu pakachena, nekuti ndiye ndichiona kuti homwe yacho nezvese zviri kuitwa ipapa haizonyeperi vanhu, nekuti ikabuda pane zvinhu zvakasviba ichanyepera futi vanhu kuti nemunoromba, nekuti iyo homwe yacho inenge yakaromba. Tsvina yatiri kutaura nezvayo iyi itsvina rudzii? Zvakasiyana kuti mumwe munhu anenge akaromba mushonga, handiti? Oti hanzi ndinobudirwa nemudzimu yato nemushonga wekuti anenge akanoromba, hatiti munonzwa pandikutaura. The moment raanobudirwa nemudzimu wekuti hanzi ndoda kubatsira vanhu, acharombesa kuti vanhu iwo vari kuuya kuzobatsira. Alright. Ndokusviba kwatiri kutaura kuti munhu anobudirwa nemudzimu haafaniri kuti nyama yake inobudirwa nemudzimu isvibe, nekuti chinouya paari chinofanira kutaura chokwadi kuti vanhu vanyamboke. Aiwa, tinotenda. Ingoti turo basa ramuri kubata rokuramba makabata chimuti rakaoma. Ndova nerefu. Ndova nechairo chairo. Risi nyore.